Manuru sanga ruri kumusha. Tenda Mwari madekwana. Tenda Mwari madekwana ano. Ekuti vari pakati pedu. Regerai nditi makorokoto eSabata. Mwari atiitira nyasha. Takumbanazve mune rimwe Sabata. Muimbi wokwedu unodaro. Tatenda nechitsidzo cheSabata. Nekuti chitsidzo chinoratidza kuti Mwari anogara pakati pedu nesu nai. Mwari atikomborere kwazvo. Tasvika pakupetwa kwomusangano wedu, handiti? Mwari ngaatiitire zvakanaka. Takufara nekuimbira zvakanaka. Ndawa sekuti mupfugami family ndizvo? Ndawa zvakanaka? Mwari akukomborerei. Hapana chinhu chiri difficult sekuimba nemhuri. It's not as easy as we have seen them singing here. Yeah. Saka tinotenda kuti Mwari achakuitira zvakanaka as we soldier on in this war. Mwari achitiitira zvakanaka. Takutenda zvikuru nevhiki rose ratachengetwa naMwari achitaura nesu. Ngandichivarairwa kwazvo mangwanani. Kuti I think ndanzwa pasina vamwe kuti achitaura nyaya nakundiitira zvakanaka nengoro mbiri dzefu. Sorry, ngoro mbiri dzefu dzandiitira zvakanaka. Lero kana masangano nadzo tapirirwa zvikuru. Masikati iwo ano ndakateerera zvangu mukomana Jefta achidudzirwa. Sangano rinoti kudii? Yeah. The church is rich. Mwari angatiitira zvakanaka. Nditendereiwo kumira pamberi penyu kekupedzisira pakupetwa kwemusangano uno nai. Leo zvameni kuti ndamira kekupedzisira uzvo. Amen. Alright. Tinotenda. Tendereiwo kumira kekupedzisira. Tauverenga mavhesi mashoma Mwari achitiitira zvakanaka. Ndiri kunamirira pano kungoita rukoko chete. Ndobva ndaita zvangu. Saka ndinopedzera rukoko. Ndinodaira kuti kundiziva pano rwodzi vatinamatira Mwari achitiitira zvakanaka. Sangano rinoti kudii? Ndakuita rukoko seri kwengoro mbiri dzefu naJefta. Tenderei kuita rukoko. Mwari achitiitira zvakanaka. Ndiri kumira pamberi penyu kekupedzisira sikugo. Chiimba neni kekupedzisira. Ngoenda hangu. Mwari achikuitirai zvakanaka. Naika. Number 11. Kutewera mponesi kwese kuzironga. Kana
ndokotewera, ndokotewera mponesi. Ewe makadefera, kana we wetebosea eneto ndokotewera kotenda mpore dambuzo zwemwenda yetwa oyewese magambo yetwa eneto ndokotewera, ndokotewera mponesi. Ewe makadefera, kana we wetebosea eneto ndokotewera kana ndamorombo koshayane kozafara eneto totelana emagashayatezendo ndokotewera, ndokotewera ewe makadefera, kana we wetebosea eneto ndokotewera kotendelo bonarufo mozatese maoya ebe magafa magabobe kwadetere kutewera, ndokotewera mponesi. Ewe makadefera, kana we wetebosea eneto ndokotewera. Haleluya. Mwari akukomborere imi muindo kwedu kunoti pane pano ndikuunisa ndokutevera mponesi kwese kwandinogara. Kana ndikaona rufu imi musati mauya, mistake yamakaita ndeyekuti makatombofa mukamuka. Ndakachikara kachokweni chinoti ndichiri kutevera. Amen. Ari kuti kana mamuchifunga kuti parufu ndichamira, ndichiri kutevera. Amen. Varakuitire zvakanaka marondera. Regai tiparadzane seri kwepfungwa iyi. Ngatisinzirei tinamata. Baba wedu vakatendeka vanogara kumusha kumusoro kudenga, nokuendera pamberi pechigaro chokushe panguva yamadekwana ano, maita henyu nevhiki romutambo wavaJudha manga muri pakati pedu, nekuti ndimi makatidana kurenje. Iye zvino tapinda musavata. Jehovha ngavongo, tatenda nesavata chidzidzo chinoratidza kuti munogara pakati pedu nesu. Iye zvino takuverenga pabhuku yomurayiro. Tauraiwo nesu nezhira yamunoda ino. Kereke yenyu yapano, tinokumbira madekwana ano chingwa chinopisa chakabikwawo kuhovhoni dzekudenga. Mutaure nesu zvikuru kuti tingauya sei kumusha. Jehovha ngavongwe nemweya wenyu mutsvene, mudzimu unoera wanguva watimirirawo pano kuti uzodudzira zvakavigwa mushoko renyu zvekuponeswa kwedu, nekuti takatarira tariro inofadza yekuonekwa kwamuponesi gare gare. Pamuchauya kuzotitora tiende kumusha muzita raJesu tanamata nekuonga. Haleluya. Mwarakukomborerei nekuimbira zvakanaka kuyoko gwendo. Ndokutevera muponesi kwese kwandinogara. Ndodaita rukoko seri kwepfungwa
Zarauka. Nditenderei kuverenga kandima kaduku kubva mubhuku raMadzimambo echipiri chapter 5. Pastarwo dzinodaira vari pakati pedu. Gara. Seri korukoko ndokukokai kuzonyengeterera kereke. Titende kumusha. Madzimambo echipiri chapter 5 verse ya 1. Funda muranda washi. Verse number 1. Verse ya 1. Zvino Namani mukuru wehondo dzamambo weSiria waiva munhu mukuru kuna tenzi wake nomunhu waikudzwa. Aikudzwa murume uyu nokuti Jehovha wakanga akundisa vaSiria naye. Akakundisa vaIsraeri achishandisa Namani. Uye waiva munhu wesimba noumhare. Murume uyu waiva nesimba risina kutuvidzwa. Asi uye yaiva mhare. Maigwedede kuna mhare. Yaiva mhare. Ndozvataura mukomana umamu wayo. Asi ndopandinetsa. Uye waiva munhu wesimba noumhare. Asi wakanga ana maperembudzi. Amen. Arabazimuranda washa. Zvino Namani mukuru wehondo dzaIsraeri dzavaSiria mazuva eno waiva murume ane simba. Halo. Uye yaiva mhare. Mamunzwa here? Dai kuri kwedu taimutumidza mutamba nepfumo. Halo. Mukomana uyu aiva nesimba svikai. Aiva mukuru panashe wake muri pano here. Hama dzomufidzi pano here. Akamudzaka ndandifunga ndandeka. Warakomborerei. Nanetseka nepfungwa iko. Namani atine simba risina kutuvidzwa. Bhaibheri rati problem. Aiva nemaperembudzi. Halo. Pane nyaya ndinetsa panyaya iyi. Kana ukaiverenga inoti vakaenda kunohwa nobva vabvuta chimwe chimusikana nokuuya nacho muno. But chimusikana ichi chinogara mumba chichidya zvisingaiti. Muripo here? Waikei musikana kuti baba pano vana maperembudzi. Mupo. Nativerenga pamusoro paMambo Uzia. Mamuzere. Mambo Uzia akamhura Mwari nokubata nyanga dzekutembere dzaaiva asingafani kubata. Mwari nokukumbuka nokumurova nemaperembudzi pahuma. Huma yoga. Vayana maperembudzi. Bhaibheri ndobva rati ndobva vamutora ndokunomukana musango. Halo. Muripo here? Saka problem yemusikana uyu ari kuti matidhedhe vane maperembudzi. Vari kupi? Kudining. Musikana unonetseka kuti munhu ana maperembudzi kwedu kwaIsraeri fundisi haagari mumba. Anogara kupi? Kusango. Ndivaigwedede. Maperembudzi manaya. Anogara kupi? Musikana unoti achitumwa kunoisa chingwa so kumunhu namaperembudzi aya murandaka. Ndokuudzwa kuti but mind ne idea. Uri kuti kudii zvikai? Kwedu kuna muprofita. Siyana ina. Dzokai pana. Indine problem na Namani. Ane simba. Uye nyika yakakunda naye. Halo. Asi ane maperembudzi. Vale zvamusina kuwa. Ndaita problem kuti munhu ane maperembudzi anogara panhu sei.
ndokanadzidzisa mfundisi kuti pane vanhu vana maperembudzi asi havagoni kubviswa pavanhu nekuti vane simba kuri vheni kuna she wavo. Handinahwikwa mangatiziva here ni kuti munhu kana ikaita mhare akaita simba akaita maperembudzi haabviswi pavanhu nekuti ane simba uye unokudzwa nashe wake chero aine maperembudzi. Handahwikwa kwane bhaibheri rangu vakakunda naye saka haiti kubvisa pano chero aine maperembudzi. Hamukundiwa mamutiziva here kuti chinhu chatambudza nyika ino ndechekuti pane vanhu vane maperembudzi asi havagoni kubviswa mumarondera. Handinahwikwa mira maperembudzi ane problem fudisi yekuti kana munhu akatsika patsika une maperembudzi unoitawo maperembudzi. Saka guta reHarare rine mumwe murume unotenderwa kufamba namaperembudzi kuti vamwe vose vakatsika ipapo vanoita maperembudzi vodzingwa mutauni iye achisara. Ndawatoka unoziva nyika yanetseka nekuti pane murume watakakunda naye asi ane maperembudzi. Corruption haiperi munyika nokuti ari kuuya nayo mustriti murume une simba watakakunda naye. Dadega ndinoona maperembudzi ane problem yekuti ari kuakonzeresa corruption yacho. Haabatwi haadzimwi asi atsika pacorruption yakonzereswa neuyu anoinda kujere auya nayo asingaindi nekuti takakunda hono naye. Saka tine problem kana munhu mukuru akaita maperembudzi asingagoni kudzingwa pakati pavanhu nyika yose inopera namaperembudzi iye aripo. Kuti ndiri kutaura namapolitician saka ipapa vadumbirwa chero mukadumbirwa the truth remains the same. Amen. Ndiri kukwira pfungwa handiri kutaura politics ndati chechi yeSabatha yagomera nokuti murume watakaita simba naye ane maperembudzi. Chechi yose yakatonhora kuti no nekuti atsika nepaatsika iye ndiye unorohwa namaperembudzi. Halo, kana arohwa nemaperembudzi anoinda anosenjwa ndewatsika patsika una maperembudzi ari mukuru. Kana ukaerenga so inoti mukomana waita madiro muri banere achitenderera post namani aimuka oti ndoda kunotenga ice cream. Halo, oinda kunotenga ice cream paanoda pachicken inn vanhu vouya vachitenga vobatwa nemaperembudzi vodzingwa muguta iye achisara nekuti nyika yakakunda nayo. Pane vanhu vatiri kurarama navo muchechi vakabvisa mari yakawanda padevelopment yechechi. Saka chero akamitisa mwana haadzingwi asendwi kunosendwa mwana waamitisa. Shasha idzi dzine imhare nyika yaremerwa navo. Ndati chechi inoi yaremerwa navarume vakadaro. Saka ukavereka mazasiro tiyo zvino musikana wakati
Ndafunga kuti vamboenda kuna Elia. Zvikanzi watikudii ndobva vaenda. Ndinomuda Naamani achienda kuna Elia. Ukaiverenga inoti vakasvika zvikanzi mutorei muudzei kuti zvanzi endai naye ngaende anodhidha kuna Jorodhani kanomwe. Zvikanzi iye akati adii kubuda akambondibata-bata. The problem nevanhu vada kubatwa-batwa. Adii kubuda ambondipuruzvira hake kuti ndione kuti ndiwe shuwa here. Kuno kucheche hatipuruzviri vanhu. Rukoko rwangu pano nerwekuti pinda muna Jorodhani 7 times. We are not going to lay hands on you. Naamani, you need to come down to Jordan. Hello. Anakuwa. Maya mchama tikatipise. Mane bana, fana Joshua chapter 3. Joshua chapter 3 roti baba verse 1. Digare pasi diteru koko. Joshua chapter 3 verse 1. Funda brada wash. Turn around. Nilikutoka pana ndina Naamani nasi. Ndina Naamani. Verse 1. Verse 1. Zvino Joshua wakamuka mangwanani. Vakabva Shitimu. Vakasvika paJorodhani. Iye nevana vaIsraeri vose. Vakavatapo. Vasati vayambuka. Vakavatapo. Itsika yokuvata musati maambuka. Papa, aisatehwikwa. Mazuva matatu akati apera. Vatariri vakapinda napakati pemisasa. Vakarayira vanhu vachiti. Mazuva matatu apera. Vatariri vakapinda mufundisi nepakati pemisasa. Vachirayira vanhu kuti kudii? Vakarayira vanhu vachiti. Kana muchiona areka yesungano yaJehovha Mwari wenyu navaprista vaRevhi vaitakura, munofanira kusumuka pamugere nokuitevera. Hapana handinzwa. Mira muranda washe usagara pasi. Bhaibheri rangu rati Joshua oda kuambuka Jorodhani. Unogara kwamazuva vakatarisana norukova. Gare unotora vakuru nokuvati tendererai mumisasa muchiudza vanhu kuti zuva reSabata chidani. Tendererai muchivaudza kuti musaba. Tendererai muvaudze usauraya. Manyai muchivaudza usaita mupobwe. Nekuti takuda kuambuka mhiri kutarisana neJeriko. Halo, pane zvamusida kuva. Joshua ari kuti patava panapa tofana kukrosa Jorodhani, asi hatikrosi. Zvamunofana kutanga macherechedza ndezvizvizvi. Munotarisa vaprista kuti vasumudza here areka yomurayiro. Imi mozotevera. Mazuva matatu akati apera. Vatariri. Asi munofanira kusiya nzvimbo pakati penyu naiyo inosvika makubhiti anenge zviuru zviviri. Regai kuswedera pairi kuti muzive nzira yamunofanira kuenda nayo. Nokuti imi hamuzivi zhira. Halo, Bhaibheri riri kuti kudii? Joshua ari kuti patichataura navaprista ngavasumudze areka yemurayiro. Point number 1. Kana vaitakura imi mosumuka. Halo, kana wofamba imi motevera. But you keep a distance because imi hamuzivi zhira. Halo, imi hamuzivi zhira imi. Saka keep a distance. Nine problem nevanhu vasingazivi zhira but who don't want to keep a distance.
problem yakapinda nayo muchechi nevanhu vasingazivishira, but they don't want to keep a distance. Vanokanganisa development neproduction. Havapindi chechi. Amen. No, vanhu dairati kwanaendeko vhesi kana ya16 mudara tipedzi tunakuinda vhesi ya16. Vhesi ya 16. Mvura yakanga ichibva kumusoro. Pavakapinda vakomana, mvura yaibva kumusoro ikamira, ndobva yamira, ikaita murwi mukuru kusvikira kure. Hello? Ikaita murwi mukuru kusvikira kure kure paAdhamu. Guta. Right? Atenayo. Guta riri kurutivi rweZoretani. Come on. Neyakanga ichiyerera kugungwa reArabha. Ndiro gungwa romunyu. Yakagurwa chose. Vanhu vakayambuka vakatarisana neJeriko. Pakaoma. Atenayo. Vaprista havana kubuda mumvura. Vaprista vakanga vakatakura areka yesungano yaJehovha vakaramba vamire pasi pakaoma pakati paJorodhani. VaIsraeri vose vakayambuka pavhu rakaoma kusvika rudzi rwose rwapedza kuyambuka Jorodhani. Pane zvinhu zvandanga zvisina kuvikwa nehama dzomufiri. Teererai hama dzangu. Rimwe zuva ndaiitisana nharo navanhu saNehemiya. Halo. Bhaibheri ratsanangura chimwe chirauke panapa. Zvikati akati kuna Joshua, kukana mangwana toda kuinda, saka vanhu ngavazvinatse nekuti tofana kukurosa rwizi. But order yekukurosa ndoyandakukuudzai. Number 1, vaprista vanofanira kutakura murayiro. Kana vatakura imosumuka, ndaita problem. Ini ndakamborealize chimwe chinhu. Ukabvunza vanhu vari mukati umu vanoti takabhabhatizwa. Makambozviona? Ini tori nemubvunzo. Kana maverenga zvakanaka, Bhaibheri riri kuti Jorodhani harikurosiwi kusvikira vatungamiriri vasimudza areka yomurayiro. Halo. Mubvunzo wandinokubvunza iwe, pawakabhabhatidzwa vaprista vakanga vasimudza murayiro here? Pawakabhabhatidzwa kana munhu akabhabhatidzwa kana kubhaptist, because kubhaptist rwakafanana nokwedu. Muri pano here? Ndati rwakada because hakuna. Vanonyika kamwe chete vachibudisa. Ndizvo? Munobva abvunza zvikanzi kana munhu akabhabhatidzwa same baptism toita sei? Ndikati no problem. Ina handa problem nayo. Mubvunzo wandinokubvunza ndeuyu. Pawakabhabhatidzwa wakabhabhatidzirwei? Vaprista vakanga vasimudza murayiro pawakabhabhatidzwa. Saka kana wakabhabhatidzwa vaprista vasina kusumudza murayiro hamuna kubhabhatidzwa. Because Bible wrote, kana vaprista vasimudza murayiro, you keep a distance because you don't know. Iwe wakabhabhatidzwa ikweyo. Nosa ina handiti rukoko kana vhiki isati yapera nokuti hamuzivi. Ndofana kutanga nakuzivisai. Nasumudza murayiro. Ini ndopinda mumvura first. Mvura yopatsanuka. Pawakapinda iwe akanga asumudza murayiro ndiani? Kana wakanga wasumudza, sei usingazivi kuti Sabata chingani? Unopatsatsira zvakanaka sei kuona vakadzi vatatu? Vazvinoreva vaprista havana kusumudza murayiro. Saka vhiki rino rose mufundisi, papa tisumudzwa murayiro ndakateerera. Ndakagwa mangwana ndosvika, you need ngoro mbiri dzefu. Hazvizvo zvandiri kutaura. Vamwe vakabhabhatidzwa nokuti vasvika 12 years. And those people are a problem because they don't know the direction.
murairo asine kuti ane 12 years. Some of these people were baptized in error because they didn't know what they were doing. But I don't want to put instruction. You are obedient. They give it to them. Number 1. Number 2 is that the priest don't have to come from. So I don't know who's wrong about the home cup. One priest got to come from cup. Kana priest asina kwani pina mkapari 1. Kwa kana wari 4 wakatakura mre. Keep a distance. Amuzivishira. Tawa bola idare gaitwa bola wakatakura mre so. Baibe ramurat. Wachidzika mvura. Yakaremerwa nemurairo. Ikaita murwi. Yakamira divi. Musi wakapinda mvura ina kuremerwa. Saka ina kumira divi. Ndosaka usati wachinja kusvika nhasi. Hamuna kunzwa baby rati. Naman. Uri mkurondo. But unofanira kuburukira Jordan. Kuti uzokera rukanda rwako. Andau igwa. Maybe America passes. Naman wakabvunza mvunza. Inini kuna Jordan ere. Naman momzere. Naman was a big man. Anabvunza mvunza chiwa. Kufamba ina abuna dziko ere Damascus. Nzizi dzinoerera kuita setakadiwa mkaka. Muri kwere? Amusikuzwa. Famba ina abuna. Daivanzizi huru. Dzisingasviki nevanhu vese vese. Dzaisvikwa nevanhu vane mari because it was a tourist attraction. Saka anobvunza kuti inini handisi munhu wekutamba naye kai. Handipindi muna Jorodhani kafamba nina abhuna dziriko. Hamuna kundirwa. Ndatishuwa kuchati kwenyu famba nina abhuna dziriko kungoti hadzisi Jorodhani. Regera ukuvona. By the rat. Joshua comes. Taurina prisita kuti mangwana. Tokiros. Amupo. Nini kukwira pfungwa. Iwa muranda washe. Amadzo munhu dziri pale. Mangwana. Tiri kukrosa. Jordan. Tiripido. Amen. Wazwa ere. Rini. Mangwana. Keep a distance. You don't know. That's it. Pane zio zamashiri. Ziroikwa kwedu. Zio zamashiri. Pane kuyoga neba. Pane kudzi na Joshua. Musi wamakaibhabhatidzwa uko. Makamira. Musina kunangisisa. Muchidhidha zvenyu. Ndauikwa. Kuyoga kwedu kunodaro kwamashiri. Mira pachorodhani kunangesesa onyekayoye kenandi okokone ushati chazurura kunyika iyo koreka komashoma zechazorora ekweyo toimba kweyo vamo zese najesu tesazogara mwimbo kwenu wati pane time yawakamira paJorodhani uchigeza. But this time, no mira paJorodhani nekunangisisa. Kunyika iri kumiri apa tokrosa. Kaendo kunotonga Kristu. Wakambomira paJorodhani zwariya. Ukageza zvako. But nhasi tiri kumira paJorodhani mangwana nekunangisisa. Saka namba vanobvunza. Famba nakuna zvakachena dziko here.
wamuimbira huyo nomira paJorodhani kunakisisa namani akamedza matoska vanopinda hangu ndipoona ndokubva apinda akapinda this time nekunangisisa bhaibheri rangu rinoti tinobuda wakanga neganda romucheche ndiri kukuona zvangu iwe Naamani you need Jordan nyaya yako wapedza chechi iwe you need Jordan handikutaura nevanhu vadoko ndiri kutotaura nevanhu vakabackslide vana Naamani pana nyaya yako inona Jordan iwe Naamani iwe Naamani must come down here kumira paJorodhani nekunangisisa vaigwededa vakataza maseka ndisida vanhu vasikambodzi handisi kudai Naamani must come down iwe hauzizivi we iwe bhaibheri rangu rati Jorodhani hwanga hwakadira hello for your own information ndakambawa kudziwa nemwe munhu svikai nzou dziri muno muZimbabwe especially nana show ndedze kuZimbabwe nekuZambia hello saka hanzi zvadzinoita manje dzinombokrosa Zambezi dzoenda kupi Zambia dzombokrosa dzoenda kupi kuZimbabwe but pane one thing chakandinakisa padziri hanzi nzou haikrosi rwizi rusiri flatted hadzikrosi kusvika rwizi rwaflat aiti game rangers nzou haifambi panhu pangore iyi pasina chinhu inoimanikidza chero ichifamba musango ikafunga kuti hapana chinhu chinoimanikidza inogona kuzembera muti kusvika wadonha simba rayo ririmo inoda kupinda mumvura yakaflata ine yakatakura matanda achirorwa ichidini zvayo ichikrosa ndiri kukwira pfungwa Jorodhani Mwari haakrosi Jorodhani kusina mvura nyaya yako inona matanda tikuudza kuti uri muroi matanda iwo uzvizivi kuti nenyoka nepano pamusangano ndiri kukwira pfungwa matanda tikuudza uri mhombwe mbavha yomunhu haikrosi isina kurohwa muviri so tsika yemukauru hatingopindi akati kutaura nemukauru panapa Naamani come down avera munoti akati garai mazuva matatu hakusati rwaflata saka kubva svondo taiva pano Jorodhani hwanga husati rwaflata ndichitaura kudai usiku huno inorara ichipita mangwana tinokrosa hwakaflata nomira paJorodhani nekunangisisa amen uri kufunga kuti munhu akaita seni unongakrosa mukapa mhando ino iyi panodiwa varume vanasimba risina kutuidzwa bhaibheri rati Naamani nyika yakaita mukurumbira naye big men big people does not cross small rivers inonoverenga Johani naJohani waibhabhatidzira paAinon nekuti paiva nemvura zhinji tanoona Ainon iri kututira usiku hwanhasi adopadapa ichirova yakadaro so bhaibheri rangu rinotiro mukomana wakaenda akaburukira akati mvura yakasviba zvikanzi eka haisi afapana aguna dzekukupuruzvira panapa tikupuruzvirisha mwana we are not going to baptize you because we love you we are not going to baptize you because wakaita simbari even we are not going to baptize you because wakabvisa mari zhinji pano pacampsite pano Naamani come down ndikatorekei pasi ite rukoko hwatiri kuitawo mabasa aapostoli chapter 8 abavhesi vasharu ndoada mabasa aapostoli chapter 8 ingorova kana kuti vhesi aniko zviya 16 haiite tione kuti haiite 16
16 ati ora inda ku 35 tikasire turakutoota rukoko nangosumukira rukoko verse 35. Verse 35. Come on. Ipapo Filipo akashamisa muromo wake. Bible rangu not. Bible hapo ni muranda wekana. Sasa ati tapilingwa. Ndio tayari alipidi ndio mama. Aiwane simba murumeu. Bible not wanga atufamba n'ingoro. Halo. Atinenga Bible abulamudzwa. Abuzukubuzwa. Inde problem. Mraziyara kuti ezvinezvi 2025 kufundisa. Kana ukapinda muhonda fit auko kuverenga Bible chifamba. Makambozvasi. Honda fit averengeki mavara. Halo. Ndiri kukwira pfungwa. What kind of a coach? Yaya yakagara nama unozari muranda wekanasi. Yekuti unogona kuverenga asingadisturbwi nemahambo. If he was of today, what kind of a car? Yakadai now. Why are the pizza no pizza zuku? Baby, uzuloti bakwa shingo futi. Ndakakwira imwe vila. V8, tell me what V8 machilo. Nobody comes to. It is Roma so. And why? You are going to first time you kila mutaka kuloka 280 so. Nakatana so. Yakanyarra kuti zi. So kuti ulo na toverenga so Bible so kurimba. Ndikukwira pfungwa. Ngoro yenge singuru. Kula kuti aiwa munhu mukuru. Chapa Jordan alipinde vamemanga manga. Wairoa so achiverenga so ari mungoro chuku. Pira. Bible rangu not. Piri baka bunza. Nakusika mutizi kai unoweiko. Unoweiko muri mupira. Kuna hapana. Shamari, issue ole pira sisi kunzwa hapana. You need to feel it. Those are Bible right. Keep a distance, you don't know. Mkomana wewe ni simba, mranda wakana. Ipapo Filipo akashamisa muromo wake. Akatanga parugwaro. Akamparidza Jesu. Akaparidza amuna kunzwa. Bible rati. Ime avupinde mumvura. Kusvika Filipo asumudza areka yemurai. Imi motevera. Saka Bible rati. Filipo apinda imomo. Chaakatanga kuita. Wakatanga kurava rugwaro. Kubva pakutanga. Wakabhabhatidzwa sei iwewe? Usingazivi kuti savana chingani. Wakabhabhatidzwa sei? Filipo asina kududzira kuti nguruva ihiwe. We, wakabhabhatidzwa sei? Filipo asina kuvhura pakati matemba ahiwe. Wakabhabhatidzwa sei kwewe? We, Filipo akatanga kuverengera. Come on. Kubva pekutanga achinda. Sauraya. Zakupurira ukoko nema. Bible rapo akatanga pese. Akamoni muribo ere. Buda noma zaita ze. Verse 36. Verse 36. Zvino vakati vachifamba munzira so. Vakasvika pane mvura. Vakanuka. Muranda akati. Nazati imwe problem yandakaona muchechi ndivana Filipi. Vana Filipi havasi kuudza muranda wakandasi zvinhu kwazvo. Saka muranda wakandasi akapinda mumvura asingazivi. Ndokubva aenda kumberi achiudza vanhu nhema. Apana zvakataura. Akati kuti utano wakandasi rova. Zvino vakati vachifamba munzira. Filipi achitsetsa. Vakasvika pane mvura. Vakatakura murayiro so. Muranda akati. Muranda akatarisa pane. Yei mvura. Wo. Mira mukomana misa pfira. Chinyi chingatidzivisa ndege kubhabhatidzwa. Misa pfira. And this guy brother ranga singa drive motor. I drive you. Because hakuna munhu anoverenga achi drive. Kurati aya nechimukomana chachikaira chi ngoro. Ndobva hanzi misa wo. Zvikaita senge ndaona mvura.
Naona bro. Ndokabuza Filipi sikashama. Naziwa. Nawazose kwa Bible that wakavuna magwaro ese. Akatsanangura kuti Jesu ndiani. Chikakochichi chakonesa kubhabhatizwa kana mvura yakazara Jorodhani. Kuda dide. Filipo akati kana uchitenda nomwoyo wako wose zvingaitwa. Azvizvo zvandiri kutaura. Bible rati kana uchitenda kwete kuti kana wakura. Ana zvakamboramba. Kuti Bible rati kuti kana wane profesa. Kuti kana uchitenda. Keep a distance. Because you don't know. Azvizvo zvakataura. Ndiri kukwira pfungwa iyi mazuva ere. Funda tipedzi. Kana uchitenda nomwoyo wako wose zvingaitwa. Akapindura akati kana usingatendi hazvingaitwi. Ndozvazvoreva. Come on, funda. Akapindura akati ndinotenda kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Pano mangwana tichakudana pano namani hatikubhabhatidzi takubvunza kuti unotenda here. Ende pano ndopaunoti unotenda here muna Kristu Jesu hongu. Kwedu vamutengi vaiti unosumudza ruoko uchitaura kuti hongu. Kasumudza wakanyarara ndinonza una kutaura. Unotenda here muna Kristu Jesu hongu. Unotenda here kuti chechi ino mweya. Muno kana wapedza kutenda mfundisi ino chechi hatikubhabhatidzi wapedza kutenda. Tobvunza chechi mobuda here. Unoupindi zvekumhanya. Keep a distance. You don't know. Munobuda here. Chachikati hatikudi. Haupindi Jorodhani. Hatisi kunyengerera. Muimbi wekwedu wadaro. Ndinomira paJorodhani nekunangisisa. Kunyika yeKenani. Nyika yakanaka. Makomo ayo kwakanaka. Kuriko kupenya. Come on. Munyaro nodaro sky. Wakabuza pedzisa chabana. Pedzisa bali madoda panotapira. Akarayira kuti ngoroimire. Chikomana misangoro. Right. Vakaburukira vose mumvura. Vakaburukira vose pai. Vakaburukira varongani. Ende prisika akabaiwa kunonzi vaviri mani. Vakaburuka varongani. By the way, patiri kubhabhatidza usafunga kuti mune mafundisi muri tu. Bible rati vakaburuka vose. Kureva kuti patiri kupinda muJorodhani pane vamwe vanopinda the unseen watchers. Ndosaka Bible rati vose vofunga Mwari agonoverenga. There were not two, by the way. Pane vakomana vanobvongodza mvura iyi. Ndosaka namani akasvika akasviba. Vakapinda vose. Vakabvongodza. Pane vakomana vanopinda usiku hwanazo vachibvongodza. Keep that distance, you don't know. Vakapinda vose. Kana mvura isingakwani tese inandipinda. Hello. Ndiri kugwira pfungwa. Ndinomira paJorodhani nekunangisisa. Mangwana! Joshua akaudzwa, tiri kupinda. Mangwana. Funda zvipedzisa chavarugari pasi. Akarayira kuti ngoroimire. Vakaburukira vose mumvura. Iye Filipo nomuranda waKandasa akamubhabhatidza akazikumbadoda kuti dzirai panotapira nyaya. Hadhirapo iwa. Zvino vakati vachibuda mumvura. Mweya washe ukabvuta Filipo. Muranda akasazomuonazve nokuti wakafamba rwendo rwake achifara. Pasi muranda washe. Pane zvamusina kunzwa. Ini ndoinda. Ndohirira kwedu. Wawaerewe. Svondo. Nendichiburukira paVitori. Uri pano erewe. Ini ndoinda. Apuna kudzwa. Vane rangu nati. Muranda wekanda zinomisa ngoroho.
friend. Bravo. No, but banga lupeza ukukuta chishindwa Bible rati. Philip had disappeared. Tutwali nemvu. Aya Philip. Amvuzo wanga na disappear. Nilikuwa kufungwa indoinda. Wawe. Seri kwenye hii. Indoinda. How do you foot? Fiki na uya. Kala maputa hapa. Anda hakusikutizwa. Nina try kuimagine amvuzi. Kuti ai Philip. Ai mranoka saka nonoka paya. Ai kuona kuzotati cheuka akatasaona Philip asisi. Ndikugira kufungwa. Zano rokuponeswa kwenu. Rakatamba nguva. Msangano uno usafunga kuti waitadza kuitwa fikia pera. But in the fullness of time, this meeting was done. Nesura takateka mira panapa na mfundisi. Taura tumfundisi. Shiti musangano wapera nasi. Zuro testi. Mamusipoelewi. Wait. But the problem, growth takapinda loka no. Atsata cross at your time. There's someone, a Naaman must be saved. Ndio wita mna matorokosha. Bali bwana. Seri kwa mashokan. Philip unamtisapia. Wafundisi walikuwa nao. Haujana mwani seri kwenye hiyo. Nilikuwa pumba. Bata mfundisi. Mvula iliposhichi upinde. Seri kwa kupaka tuko kwako. Badala ujawa ulifite. The time is now to hold their comment. Peter made them from. Naaman! Come! Naaman must come down here. Murano Italas, come down here. Nilikuwa pumba. Leta koko. Makapedu. Pana Naaman. You need Jordan tomorrow. Mangwana. Waprista wapeta fiki wakasumu zamurai. Watitaura zose. Very good. Mangwana tafala kurosa Jordan. Newe. Ede nada mtindi kuze chwe chwe. Pamuri kuamuka Jordan mangwana. Ndoda kuti muzive kuti tivamuka Jordan munosangana namadziro eJeriko. You are not coming to Salada kuzoti deya. Mazwele. Yes, zvino wakatoti deya. Pauri kuvamuka Jordan madziro eJeriko akakumirira. Vamwe vacharambwa nyama. Vamwe vacharambwa navarume. Vamwe vacharambwa navakadzi. Pamadziro eJeriko. But the truth remains the same. After 7 rounds, those will also fall. Amen. Ndoda kuita rukoko. Aripoere pakati pedu nemakaingwa. Vanoti. Ndoda kumira paJordan this time. Nekunangisisa. Hello. Ndiri kukwira vakambomira. Vari kuti ai. Papa ndakamira. Asi ndisina kunangisisa. Ndoda kumira paJordan nekunangisisa. Varipoere pakati pedu vana Naaman. Unoziva makwere dzako. Hello. Nilikuwa pfungwa. Naaman must come down. Kuti maperebu dzako aitwe zvakanaka. Bible rangu rinotiro ukaverenga mabasa aapostles nose vakati vachizvinzwa vakabayiwa pamwoyo. Vakatoita sei varume hama zvikati tendeukai mubhabhatidzwe musukwe zvivi zvenyu. Varipoere pakati pedu vana Naaman vanoda kusukwa zvivi ndovandiri kutsvaka. Nilikuwa pfungwa iripo here Israeri yakaberekerwa murenje. Inoda kupinda paJordan kuti tivabuke rwizi. Ndikutaura chirahwe handiti. Asi ndinodavira kucheka ichi. Mangwana Jordan guromuka hwakazara. Vaprista vakapedza vhiki vakasimudza murayiro. Ivo vakakipa existence. Now is the time to cross. Kana varipo pakati pedu vanoti hai nini ndamira ndoda kucrossa Jordan hwakazara. Kana varipo vakadaro ndo vanoda kuti in fact ndoda kukumbira kereke yaMwari isumuke panguva yamadekwana ano
kusumukira vanhu vachaita decision yekumira paJorodhani nekunangisira. Mwarakomborerei kereke yaMwari, sumuka yenyu kereke yaMwari. Toda kucelebrata, kuchingamidza vakomana navasikana vanoda kumira paJorodhani mangwana nekunangisisa kunyika yeKenani, nyika yakanaka. Vari vere pakati pedu vadoti kereke yasumukira isi ndo vandiri kuda vana. Naman must come down. Famba chamari. Naman chikuza huyo. Naman ndikata famba chuya panapa. Ndiri kukwira pfungwa Israeli yakazvarirwa murenje. Yakazvarirwa murenje. Ngaiuye panapa. Toda kuita munamato unokosha. Vafundisi vatoo pakati pedu. Vari pakati pedu. Varipo here vanoda kupinda muJorodhani. Aripo here muranda Ganasi. Before Philip. Mwarakomborere. God bless you. Mira paJorodhani nekunangisisa konyika yeKenani God bless you. Hallelujah.
Ndoda kutenda Mwari saka nonoti kudi navakomana vamira pamberi. Amen. Ava ndo vakaberekerwa murenja. Rino vhikiro rose paiberekwa vana. Here are they. Zvakazarwa chapter 22:17. The Spirit and the bride said, come. Na iye unonzwa anoti huya. Ilinoina. Very much from wife. Philip must disappear. But don't let him disappear before you get down into the water. Ngirozi chapfungo chamvura usiku wanasi. Jonatani madhaga. Naman, come down. Walipo wazali wa mrenje. Nilogwira pfungwa. Wena mwenga unoti huya. Lakuita mna matono koshe. Pasa rozi. Can you please come down here? Tunakuita mna matono kosha. Para komborere. Tasamone hondo yakamira pamberi pedu. Vakomana navasikana vari kuti mvura zhinji taiwo. Iyi mvura zhinji. Ava mufundisi vari kuti this time tomira paJorodhani nekunakisisa. Vamwe ndivana Namani vakaita mukurumbira asi vari kuti maperembudzi anofanira kuperera. Vamwe vanorwara panyama ipapa panobuda umu ngavaporeswe nezita raJesu. Vamwe vakaneta pamwoyo ipapa. Vamwe ndivo vakabarirwa murenje rinovhikirira. Vari kutekana vaprista vachisimudza murayiro. Ini Joshua. Uye vaprista vachapinda mangwana. Ndo vachatanga kupinda ndo vachapedzisira kubuda sezvarakwanisa. Ndo vamira. Vari kuti this time nomira nekunangisisa. Makomo akanaka. They need your prayer. Please pray for this. Sasa kereka yakamira. Iri kucelebrate art. In a like manner, panovhongodza ngirozi mvurai madonho ngaadonhere vanhu vakamira. Ane matambudziko akawanda. Kuti ngirozi haingabvongodzi mvura vakosara vakadaro. Kuti Mwari atikomborere. Pana vaprista vakasimudza murayiro vhiki. Pana matire muranda waShe. Kuti Mwari atiitire zvakanaka. Tinokutendai Mwari pamanheru ano nekuti makanaka semangwanani. Tinokutendai nevhiki ramava makazadza zvikomborero zvemharidzo, zvikomborero zverupinduko. Uye tinokutendai Mwari nekudedzerwa kwevhangeri renyu pachikomo chino cheRidgeview. Tinoda kukutendai Mwari kuti pamanga muchitaura vana venyu vanga vakateerera, vana venyu vanga vachifunga, vana venyu vanga vachinyora pasi, vanga vachinangisisa, vanga vachifungisisa. Tinoda kukutendai zvikuru Mwari neshoko rakasimba rabata vanhu venyu, rikavabata vakauya kuno kumberi. Vauya kuno kumberi nekuti vanzwa inimi matsanangurwa, vanzwa zvamuri, vanzwa zvamakaita, zvamuri kuita nezvamuchazoita gare gare. Toenda kumusha wakanaka weBeulah. Kutenda kwedu mufaro wedu, naizvozvo toda kufara mukati memanheru ano kuti Mwari makatinakira mazuva ese upenyu hwedu. Kunyange tichinamata kudai, kana achiripo mumwe asara anga achiri pamupato wokusarudza, mubatsirei Mwari agone kuya kuno kumberi abatana nevava vazviona kuti kana zvisina kupfuura nepaJorodhani hazviite zvakanaka, vateedzera zvakaita murume uya weKandasi. Toda kutendai Mwari nevakomana nevasikana nanabai nanababa nanambuya nanasekuru. Munamato wedu Mwari kuti vasangobhabhatidzwa bedzi, but vabviswe zvivi, vanorwara vagorapwa, vasina direction vagopiwa, vane michato yakabhovhoka igogadzirika, vane zvinonetsa zvakasiyana zvigotwasuka Mwari, nekuti hatingauye kurenje kwevhiki rose tigodzokera takadaro. Tiitirewo nyasha nekuda kwemurume weKauvhari anonzi Jesu, tigouya kuno takaremerwa asi tigodzokera mitoro yaturwa, tigouya kuno tisina direction tigodzokera taane direction, tigouya kuno tiine maperembudzi tigodzokera tisisina. Ganda redu raita seremwana mudiki, kunyange ganda repfungwa
raakupfunga semwana mudiki, vanga vari kunetsekana, vanga vari kushupikana, tinokumbira kubatsira kwenyu nekuti muri Mwari, uye taakudzokera kumba munamato wedu Mwari, tigodzokera tichibhebha kubhebha kweivhangeri, tichinorova masmall groups, tichinorova evangelism, tichinochengeta sabata, tigova spectacle mukati menyika, nekuti muri Mwari mufaro wedu, kuramba tichikunamatai mazuva ese eupenyu hwedu, nekuti muri Mwari wedu, ndo munamato wedu muzita rakanaka raJesu. Amen. Toda kutenda Mwari. Tichakumbira vanhu vari kumberi kunoku vafambe vachiuya nekuno kuseterai mufundisi kunoku kurudyi kwangu, vatifambei vauya pamberi vakuwana munamato unokosha, uye pane vamwe vasina kunyoresa mazita anoda kunyorerai mazita. Noda kutenda madekwana ano Mwari akomborere kuverengwa mushoko rake madekwana. Tinochingamidzai mose muzita raJesu. Tinoda kutenda